Ambuya vane makore 59 years ekuberekwa vowanikwa vari pachiitiko chekuwanikwa vari nemhosva yekuita nhau yeland baron. Kusangana kwatinoita pana pachannel yenyu yeHarare Networks patinobata nhau dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe. Zuva ranhasi takabata nhau yeambuya vane makore ekuberekwa anoita iwo 59 years apo vanozivikanwa nezita rekuti Sinsiya Maponga, vanova avowanikwa vari pachiitiko chekubatwa vachiita land baron kunzvimbo yeGilston Farm ine Manyame, apo posungirwa vachinzi mari yavakavhara vanhu inokwana kuita 269,700,000 US dollars. Inova iri mari yavari kunzi ivo vaitora kuvanhu vachiti ivo vanhu vanobhadhara 390 deposit padzimba dzavaipa vanhu dzema300 square meters maresidential stand. Macondition avo ndo ekuti vaiti munhu initial deposit anofanira kubhadhara 390, asi zvinhu zvese izvi zvavaiita zvanga zvisiri pamutemo, zvaita kuti veruzhinji vatauro zvakasiyana-siyana pamusoro pechiitiko ichi vachiti mbuya ava vanoratidza kuti vanga vari vezvematungiro enyika hazvingoitwe nemunhu nje. So according to news, a 59 years old woman described as a suspected land baron has appeared before the Harare Magistrate Court facing fraud charges including 269,700. Sinsiya Maponga is accused of defrauding prospective house owners after allegedly claimed that she had residential stand available at Gilston, a farm in Manyame, through the Ministry of Local Government and Public Works. Prosecutor added that Maponga promised to allocate each applicant a 300 square meters residential stand on condition that they paid an initial deposit of 390. The complaint allegedly made payment based on the representation, resulting in an cumulative loss of 269,000 US dollars. Ndozvikutaurika ndonhau iri kutaurika. So vanhu votaura vachiti she is a hustler, one gogo asina hope patonazi. Vamwewo vakataura zvakasiyana-siyana pamusoro pagogo ava, sezvo veruzhinji vari kutaura vachiti izvi hazvingoitwe nemunhu asina linki, inhau yekuti pane zvinenge zvakazongokanganisika, asi ndo vanhu vari kutengesera vanhu dzimba dzinozopwanywa nzvimbo dzakasiyana-siyana. What's your take on this issue? What's your take on this news? Ndidzo nhau dzataya takabata pano paYouTube channel yenyu yaHarare Networks.